ndobva kutenda ndavakirwa mupashi ichi ndovakirwa pokugezera ndovakirwa zvekupira zvese ndanga ndakararwa panzapo apo kumunaona mabvavu ndanga mwana womuzukuru wangu ari mutapi jitimani wakandivakira unokona kuti ndanga ndakavata apa munoona ora mvura yese yaipera pamuviri mvura yese yaipera pamuviri pangu chirai yaitese takapira pa kana ndisito kutemba maishikari ndemaideru ndevaiya veindichema kuti kasi muripo ndiripo makandaka nomvura ndiripo ndakati kukununa ngati chihuku chanairwa zvimunozviona uri vantu vamwari ndinorumvisa chisesheravo kuvakabva handidziti vakabva kupi kuenda kuti kunyuka kana veizanyuka ndine panapa ndiita zvikudada kuti ndineve zvimonoona izvi ndanga ndisina nai vedwe ava ndimukome vanga zvivabhuya avanyebhiya akuda zvimukwasha zvaakashayika saka ungodini mwana mai ndogara ipapa navana vantu votiziya zvakadaro mwari mudaka urimo jehovha urimo kuna mtapenji timani titendere wote asaro sina mashoke yenyu regati kusire mkana wose umunhu over to you mtapenji timani ndakambona video rakona ipelele ngoti chumucho ndakona ngotamba kuti zvingaizote chokutanga ndingavesa panapo amona tevaona risure ndiri kuhuta ngechando vamangwana ndiri pachidhudhu ndotenda maningi tese tiri panapa ndidzi kanzela wamutumbumbirwa nemutapi vamwene kuti ai kudai mbuyavi vako vasina kuvakirwa pacho ndeshero vakabva amene kwaanobva kumasvingo vazoguma panapa rinosuta odandaka pya foto odandaka nditi ndaona maibhila vauyawo panapa avo ndosisi vamai ava ehe takadaro neavo vakagara vari uko avo ndosisi vavo vamwe
Wauyawo i-complex takadai so apana chinoshota zvirika panapa ngezvokuti wakayoshera mwanakadzi wakave na medhel manzungu ikashida rimwe zuva pokadzi apana vanhu vanda kudaidaidaidaidaidai panapa kuti angavayanguno vayavotora zvavakaitaurawo kuti ai chatotsvakawo panapa totsvaka nezvakati mukakwanisawo kubatsira chinhu ichinei tosangana pakati chako hamungangobatsirwi zvamakafuratira toema mangu padii todaidaidaidai toona ai zvatoitika patochena peya ai saka mbuya vangu ndavarega vapari nane zvino mbuya ndakuuya amageisha anodhure kuharare andikanda kujoin ndotomira saka ndeibonga ndizvapana panyamasiwo mobva kupisisi chero zviya masvingo pazinata handikanganwi pano Ndima brothers. Vamakaditira sisichero kufunga kuti wese ari panapa paachafamba uchafamba achitaura kuti mwanakadzi anosvika chimota apo emesa pashopu itenga zvakati zvaaita taizviona takasvota zviona tingati sevanogara uku kutedza rodhu havana vakaona asi vanofamba ngenzira inobva nguku veidai nevanoendawo veidai vatopakangano umweni munhu unotuka kati tarasika njira isupiyana kuti tobvunzawo nzira yakagavhiri kuti nzira yakagavhiri ndiona ipi naindipapo kuti vapamberi apo vachabvunza kuti pana paigara shembera chiyange pari asati asvikira vati pane palasi dziya dzedzimakaona paipai ndipona kuchinenge chachena-chenawo chanesikange masola akakandwa ngapo kundochera mvura padhuze chachoti simati mubhadhirumu macho chazwa kuenda kuya kamuchocho ndinoba mukuru vava vati kamuchocho kuti chamenda kamuchocho vayabhuya kutoireti vanhu vava vakasira panapa muningi navo vakazogara pano mbuya wakawanikwawo nomwe murume wangati kure akazopedza zvakata blind me zvaitaura makona vakati ai uchagarire mukunda ngokuti zvakaramba zvakakuremera ka benokushavi yangu rozi inobva ngeno kumasvingo yakatumwa naani ndanganike jesu anga yamwari ameno kuti jesu namwari anoremerera ndiani tongoti jesu namwari kuva nemwana saka wakatuma vanhu vese chimbona kunzika makwara moya muti vakirawo musha unobva kanapa kazi lotobongawo muri panapa namutapewo makaemaemawo namutapewo makaemaemawo ava ndimutapezve hobwana vauya wakuzoona kuti manenge zivangu zvizvomboitikapowo zviri kuitikawo ndo zviri panapa avo ndosisi vamai chikare mavava mukomba here sisishero vava muratidza kuti nasisi vangu vakadaidai ngavo vayakhuluma kana makoenda matebheleleni mondovaudza ndakavasiya sofia ndlovu kwatakabva mafoni namba memunawo movakombazve zvamakaitirachi mazva ndi mazva tobhuya mazvarira kuti mazvarirawo mundevele umwenu takamitira zvakati kubhodha makasvika here kuchivetejo kwandabva nasi pamozambique muri 20 kilometers kupinda mubhodha saka mapedza izvi makuda kuti kubhodha ripi kumatebhele kune dzimwe nyika dziriku tototenda amuzeri mombo chahlombe utambe wabhuya Sasheroni regai chivasire mukana uno vagotipa mazwi avanoda kutaura kwatiri tose. Over to you, Sister Sharon. Pamsoro iyi inini chati batei zvakasiyana siyana. Regai nditi ndoda kukutendai vanhu vemavillage deruko ndombotenda ndochitenda zvakare medhem indinombovati medhem ndovati vatete iyi ihama yangu kwete yekufungira vatete vangu vakarorwa nehashanzi yavavava
kuzaka saka pantori nembava neukama huripo ndoda kutendai nekutendera kuti tuye tiri kunoko uyezve nekuzoenda nesu kupi kwakanzera vakazotitambira munharaunda ino saka tochibva ipapo totenda community yose kana kuti vanhu vemunharaunda ino yekwaderu handizonyatsoziva kozi ndoziva kuti kune masabhuku maviri saka ndorimemba patakatambirwa nevanhu vaipamusangano apo kurava kuti papa nasabhuku simba nasabhuku timothy zvakare nevanhu vavo toda kutendai nekutitambira kwamakaita because haisi nyore kungotambirwa munzvimbo uye nemadzimai eefm akauya tikatanga kuclear ground tichidonhesa zvinhu zvaiva pano totenda zvakare madzimai anoti mbuya chikari mbuya deruko mai chauke naplaki madzimai aya ari 4 kubva musi watatanga kuuya pano kusvika muzuva ranhasi vakanga vakamira nesu zvinova zvakaita kuti zvakare vanhu vazhinji mashemarienzi vakakwanisa kuvaziva vose nekubvunza kuti nhasi uyu ari kupi nhasi uyu ari kupi tichiri ipapo zvaifanira kunge ndichitaura seizvo nekuti tikushandiswa mahara asi nekupapo totenda vanhu vose vakatipa ngoro dzavo kuti tinge tichibatsirwa namatanda handizozi kuti vamasango vazouyawo here is one of those guys vakauya vachitibatsira nguva dzose mapitere akamboyawo zvakare nengoro akanzi kuti aripo here vamwe vacho handizozivi alright then anambuya deruko nawiri handisi kuziva kuti wiri aripi kashamwari kangu anogara apapo muzukuru wambuya deruko waimiramira chaizvo chimboenda naye kana kupitsendi nengoro yani yakanzera zvakare yataipiwa kuti tinge tichishandisawo panapa because vaimuka vondonotora pitsend saka ndorasa sekuti project inoyi vanhu vazhinji nerimwe iro ramuchiri kuona rimwe pitsend rakatakurwa nevanhu vakakanzira zvakare ivo vaisakwasawo kuya panapa but vanadhani vacho kana anonzani dhudhu nemumwe mukomana avaiuya chaizvo then ndikange ndaskipawo mundiregerewo nevaitipa mabhara majereso mapiki zviripowo zvimhingamupini zvatakasangana nazvo nekuti ndona sekuti vanhu vakaona munhu achiti auya vaona kana kuti mazenga auya zvinhu zviri kuita fast vanofunga kuti munhu iye ari loaded ane mari isingaiti ndo dambudziko guru randinoti ndakasangana naro panguva yeproject because munhu wese ana kuda kuti pay me kana kuti ndibhadhare zvinazvo zvatinenge tisingatarisiri kuti zvinge zvichiitika kanawo dhingi rabuda asi ndoda ngotaura ndichiti vanhu vese vari pakazenge manzwa munhu anoti ini ndakamboshanda nana Sharon asi vakandishandisa mahara havana kundipa chinhu munhu iye anenge achinyepa kutanga chaiyo kuna mapitere vakatema maheji pekutanga vakapiwa something mapitere arapo toenda kuna nadhakaboy vakapiwa something kuenda kuna namutape vedava taivapa musazonyeperwa kunzi vanhu avoti vakatishandisa mahara inhema ndoda kuti ndigare ndaclear ipapo kuti ramangwana zita rangu risazofamba chinzi chi wakashandisa mahara auya munomu chiita zvinhu asi asingatipe chinhu hakuna munhu wandinoti haana kupiwa chinhu toenda kune vabiki vedu ava taivapa asi ndaingo nemwoyo wese totanga kuti aiwa vanhu vakupai madhiringi akupa $10 tokupa $10 yako kana usina kupiwa hauna asi tandokwanisa tanzi chekuti wese akauya pano wakapuhwa something ndati ndigare ndapajekesa ipapo kuitira mangwana toenda zvakare pane nhau yekuti tine urombo hwekuti takasangana kuti pane zvinhu zvakaita semajoko ana mutape akavhunika asi takari replace takaita futi machubhu engoro akazodambuka achitenga matanda edu takari replace tikaita futi nhau yekuti pane chigayo zvakare chakadhungwa nemombe vanhu vakasenga zvitina takanopa nama zvakare ndio mamwe matambudziko acho atakasangana nawo asi pane imwe nhau isina kuzotitira zvakanaka yesano yakazoitika vhiki rino isadina kutira zvakanaka nekuti kana zonzi vanhu vapa vanorasa zvinhu havabhadhari zvinhu zvokuti ndakaona sekuti zvazvisina kumbira zvakanaka nenhau yekuti wakanga avhuna sanhu asi munhu wepano raranongwa of course rararasika but munhu wakazondorivhuna ukavhuna ndiro kumwewo asi blame inozoya paproject ndo pepe pandozodzokera pakuti musafunga kuti munhu akauya paproject munhu iye uri loaded unofanira ngobudisa mari nguva dzose zvinhu izvo zvatinenge tisingatarisire toita zvakare one of the guy watoti kapfupi ndakaita challenge naye ndikubva ndazvitaura izvozvo kuti pasaita secret
rekuti tichishandidzana newe zvakanaka tamupawo tati alright $10 tibatai makadai so the next thing kana tapedza project muchatipa grocery here ina zvinoita zvakanaka tikasusa nyaya idzodzo kuna mutape zvakare because taiti munhu watiri kubatsira hana grocery so why would you demand grocery per project saka ndikuzvitaura apa kuti vanhu vazive kuti ndio mamwe machallenges kana kuti matambudziko andinosangana nawo toenda panhau ye5 macases ayatagwa zveshokwadi ndizvo zvakaitika it's like ndo panga pari pekutanga muno munzvimbo yechipinge kuti titore vanhu vashanu vakasiyana-siyana ini ndakatakati ndinoda munhu mumwe chete nekuti toziva kuti maprojects anogwadza maprojects unosangana nezvimhingamupindi zvimwe zvekuti vanhu vari kuHarare kana mumatownship kana vari kuzhe kwenyika havazivi kuti tinosangana nezvinhu zvakaita sei pamaprojects toenda panhau building iyi takaitanga tina vachiri chena tinovatenda zvisingamboita tiri kunyepa asi building yedu mukaitarisa iyi zvinhu zvekuti takadzidza kuti in future kana kuti pamberi apo hatichatarisiri kuti munhu wemunharaunda achabata chitinha chedu nemhaka yekuti tisingachazivi kuti wemunharaunda ndiwe waresva here kana kuti munhu wangu wandakaunza akaresva building izvozvo ndo zvakaitika pabuilding chandoziva chekuti yakabatwa nemaoko akasiyana-siyana zvinova zvinhu zvakaita kuti tidzidze mune remangwana kuti kana ndauya nemunhu wangu ndiye anongobatawo chibuilding kwete mumwe munhuwo zvakare toda zvakare panhau yekuti vanadhanisa vaiva unfortunately hatikwanisi kuita sei kuvakira munhu wose dhanisa wakatumirwa zvinhu zvake kubva kumhiri kwemakunga zvaanofanira kuisa umu mumabvi asati aenda kunomupa tichanomupa mukomana wamaoko akatumirwawo magloves nedzimwe shangu dzaanofanira dziri special dzatichafanira kunomupa zvakare tanga tisingafaniri kuti tinge tichiinda kwamaisimba asi vanhu vakatondikuita zvokundibhega kana kuti kukumbira kuti tokumbirawo kuti uindeko saka tine tarisiro yekuti uku hatigari stereki because ukagarisa panzvimbo zvinhu zvakawanda zvinoitika saka unofanira kuti ukapedza inonzi fare tindike pedza worova pasi woenda kumwe sezvazvatataita panapa tafanira kuti tichipedza mangwana totorova pasi asi hatingavasiwo vari pashe toinda ikoko tichitasirawo zvakare kuti tichange tichishanda zvakanaka nevanhu veikoko zvakare pasina mafight pasina kutukana pasina zvakare kukumbigwa mari ndosaka muri kuona muzuva ranhasi tisina kuita mabiko makuru because hatina budget iyoyo kuti ndinge chitenga huku iyi yatopei yangu inini yandakabvisa saka vanhu havazozvizivi munhu anga akungofunga kuti iwo donha mari nguva dzose handikwanisi kudero ende ndotaura chokwadi handikwanisi kuvanza kana ndisingakwanisi kuita zvinhu handikwanisi toendera panhau yekuti chikafu dakutenda vataibika navo mabhilda edu vaibikirwa vasikana vakabika vaimuka na 5 am ndoda kuvatenda madzimai wayaya maya vaiwisa kuwisa mazimuti chako muona kuti panapa tochitaurayototaura hatina kutema miti kuita deforestation takati ngatiprune because takanga tanzwa nyaya yekuti kune varume vaiuya vachivandira mumaheji then apa takaita issue yekuti paiuya nyoka too much tipa project ndopa tikabvisa maheji ari apapa saka kana pana zoti vakasiya vapuradza miti yedu paradza takaipruna kuti muonewo kuti maimucha aho ndingi wasvika ndiani plus protection yenyu yevanhu vekunoku zvakuzova kuti tikuita ipapo kuti ramangwana mukazona ti mucha wadi wazvimbikwa handiti toenda panhau zvakare kuti mavolonteer ese dakumatenda vange havana kukwanisa kunge vari pano kune vanhu vakasenga zvitinha mwe vakazvitakura chaiko kubva kumagadheniko tinovatenda muvasvitsirawo mashoko edu kune vakasenga mvura mazuva ekutanga vatatiripo totenda zvakare sabhuku ava timothy vakazotipawo zvitinha kuti tipese toileti yedu pekupesira totenda zvakare mutape simba vakamira nesu vachiinda mberi kwemombe nadhikurera nhema nevamwe vatisina kutenda mondiregererewo zvakare ipapo I think ndozvezvinhu zvakawanda zvanoda kuti ndinge tichitaura ndokutenda kanzira nekuti tendera kuendi munzvimbo menyu uye ndokutenda nekuti tendera kuti muzuva ramangwana tietawakaneko ndichitiwo zvakare vanhu vekuno kwadero komosara zvakanaka handina munhu wandakarenga munhu wese ndokufarira uye munhu unoonaioo kana kuti afanire njoku yangu sori zvako nasiranewe because vaitipa morari tinoda morari pazvinhu zvedu because nzoda hazvidi kuvata sotenzi hanzi mumboti
Mai muchavakapedza tichazosimudza mutapenji timani kupedzisira pamaspichi spedu vachitipawo vote of thanks. Vatange vataura zvinhu ipapo. Mbotangai mataura. Right, tinokutendai baba. Ndazwa kuti mashoko ari kubva kuna baba. Mazvita zvenyu handichagoni kuwedzera kana kutapudza, ndingashaisha zviro.